hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe vamuri kuona machina aya vari kunzi vakangopinda pafield pamunda wemunhu without permission ndobva vatanga kutoita vari kutoita nezvigredha. Imagine kuti wakatozvirarira padheni wakatokula zvako ungoona vakomana vasvika nezvigredha. Saka pavakutraura kunoreasonana ndirizinana kuti koi ndemi yamwe muri kuita vakomana vacho vakutanga kutothreatena kuti hapana munhu ari kumisa chigredha kuti chisafambe panapa. Vakutanga kutobudisa mapanga vachityvidzira vanhu. This is the situation in Zimbabwe right now. Ndo mamirira zvakaita ende vanhu vari kunyawa popota kuti aya vakomana vari kusvika vachichera minda yedu vasina chavari kuzotipa in return. Isusu tichikura taingoziva kuti minda yakarwirwa yakatorwa kune vachena, yakarwirwa hondo, yakazodai. But even though zvenyaya dzekuhondo dzedziya dzanga dziri nyaya dzekunyeba most of them zvasoka. Unosvika pachikamu chekuzorora. Kuti kana munhu akungosvikira nepamba pake ocherwa uri kubenefita chii in return? Uri kuwanawo here kana mapercentage kuti munda wako wakucherwa? Because at the end of the day munda ndo unongo uchikuraramisa uchirimira mhuri yako, uchirimira vana vako kuti vadye varare vaguta. Handiti wosvika munda wobvonzi wakucherwa nemuchina unowana chii in return? Ndosaka ndichiti machina ese akauya kuZimbabwe vari kufanira kuendeswa kurehab because zvinhu zvavari kuita hazvisisiri izvo. But yemachina timboisendeka pasaidi. Kune nyaya iri kupisa yeku-SDA. Tagwirei ari kuvhura hombe ikoko ari kunzi akacapture futi chechi yese ye-SDA. Ndiri kushamisika honestly speaking. Ndanzwa nyaya ichitaurwa nelawyer raadvocate Nelson Chamisa rinombovamirira kana dzanyaya dzematongerwo enyika uye kunoti the fulcrum chinchi anonzi advocate Tabani Mpofu. Ndiye abuda achitaura kuti zvone ZANU-PF explosive claims should force the SDA church to introspect. The party alleges it owns 40% of Sakunda and that donation to churches are actually party money. We have long known that Tagwirei pays SDA pastors the 600 of them $450 each per month, in addition to many other donations lavished on them, which include Zimbabwe's case, the big Toyota automobiles. If the church is accepting funds tied to Tagwirei, it is effectively taking ZANU-PF money on an ongoing basis. Not only does that stain ethical considerations, but it also makes the church a legitimate political target and takes off the protection granted it by religion. What members choose to do with this information is up to them. Regarding the reaction of the populace, I won't be the one planting ideas in Zimbabweans' heads. Burying our heads in the sand is, however, no longer a viable option. That's Advocate Tabani Mpofu. Vari kutaura nyaya kuti ku 7th day mapastors veikoko vari kupuwa mari. Ende mari yavari kungopuwa isi shoma ba. Vari kupuwa mari dzinotenga. Every month vari kupuwa $450 kungopuwa meno masalaries machii ndo mari dzavari kupuwa. Yes, ngambi kuni masalaries exactly. 450 every month. Nezvimwe zvima benefits. Iwe pastor, what's next? Uchaparidza rekuti chii? Uchazvitaura here zvekuti wobva wanzwa kuti zoni aiwa ZANU-PF yazokanganisa chakati? Do you think kuti pane pastor achasumuka here achitaura kuti zviri kuitwa nepolitical party iyi zvakashata? Saka uri kuona kuti nyaya idzi hadzisi kustate capture, dzitori kuchurch capture izwe, kungo capture kwese kwavari kuda nemari. Mari yavo iri kushanda kuita zvese. Saka ndopari kuzotaura kunzi kana vanhu ve7th day vari kutora mari idzi kuna Tagwirei every month like what they are doing. It is very important kuti pachitariswa nyaya iyi inyatsogarirwa pasi iongororwe paonekwa kuti poitwa sei, because iyo ZANU-PF iri kuclaima kuti ine 40% musakunda pamashares apa. Saka kuri kuti vari kutorawo futi chi ZANU-PF's money. Ndo nyaya irimo mumastreets izvo iri kupisa, iri kutenderera. I don't know kuti munoitorawo sei, munoionawo sei, but vakomana vacho havachatodzoreka. Kuona kusvika pakucapture nemachurches. Yoona, imagine kuti panocapture churches dzakaita sana SDA kana vanonyatsoiziva kwa inopindurwa kune machurches mabuildings acho ari better acho. Endai kune nzvimbo dzakaita sana Blaview chinchi kwekwe. Muchingoenda makadaro Eastgate what muchienda makadaro munotarisa machurches ari ikoko. Westgate muchingoenda makadaro ikoko munotarisa machurches ayo ari ikoko. Unonyatsoona kuti machurch akanyatsovakwa, everything is set. Mari unozoona apari kunhuhwirira mari apo. Kana achikwanisa kukepcha vanhu vakadaro kokuzoti imimi muri kupindira pasi pemuti muri kuruwani munenge mune mbiya dzenyu, zvinotora maminutes mangani kuti vasvika kukepcha. Saka uri kuona kuti nyaya iri kupisa yeku-SDA. Tagwirei ari kuvhura hombe ikoko ari kunzi akacapture futi chechi yese ye-SDA. Ndiri kushamisika honestly speaking. Ndanzwa nyaya ichitaurwa nelawyer raadvocate Nelson Chamisa rinombovamirira kana dzanyaya dzematongerwo enyika uye kunoti the fulcrum chinchi anonzi advocate Tabani Mpofu. Vari kutaura nyaya kuti ku 7th day mapastors veikoko vari kupuwa mari. Ende mari yavo iri kungopuwa isi shoma ba. Vari kupuwa mari dzinotenga. Every month vari kupuwa $450
inini ndakunyazonzwisisa pari kutaura kunzi zvigananda this zvigananda that, kana usati wanyatsogara pasi kuti uongorore nyaya yacho kuti zvanyatsotadze zvigananda izvi aumbofoka zvinzwisisa kuti zvingava zviri kumbonyatsoitika. But muri Zimbabwe, I don't want to waste much of your time ndichinyanya kutaura nyaya idzodzi dzistereki because pane imwe allegation iri kubuda panapa yandisiri kunyatsonzwisisa honestly, but it's always good kuti tingopfura nepo tichingotaura nezvazvo kuitira kuti imimi wafutika mukazonzwawo nezvenyaya iyoyo amuzonyanya kuvhunduka. Muri kuona? So pari kunzi dear Nelson Chamisa, you selfishly, recklessly and irresponsibly gloated and jested uchibvuma kuti revolution yageza ndei. Today General Chiwenga has answered you kuti revolution yageza ndei corruption and state capture is detained in the dossier he presented before. Vari kuendera mberi vachiti zvoni, your brazen attempt to continue privatizing opposition politics in Zimbabwe will never again be allowed to see the light of the day. You sold out over 2 million people by responding to the call of money paid to you by Tagwirei just to keep the streets quiet. Dosia iroro richabuda zvaro. Unzwa nyaya iri kuitika pari kunzanzi wakapuwa mari naTagwirei. Ma-allegations aya akabvira kudhara achibuda. Ndakatombozvitaura kuti zvazvo ndikati imi ko pari kunzi munhu akapuwa mari because ini ndiri munhu wekuti kana nditaura nyaya nditaure nyaya nchichika kana kuti chi totaure nyaya tichese tinyatsoonesana because nyaya dzimwe makatya kudzitaura amubate chokwadi. Saka mushonga wepropaganda kuiexposa iyi nyaya iyi inonetsera chinhu 1 pakuti atikwanise kuibvuma because hapana proof, vanhu vari kungotaurawo, and at the end of the day atikwanise futi kuiramba kana pane munhu anenge auya achiitaura because tinenge takungodimanda proof kuti tione zvokutaura izvozvo kuti ndezvechokwadi here. Handiri mukupabata, but for now it's up to you people to choose kuti ndizvo here, chokwadi here, kunyeba here, kana kuti muri kuzvionawo sei. Inini zvangu ndakazvitarisa kusaidi kwangu ndiri kuti nyaya dzisina umbowo dzinonetsa kutambira. Uya nemascreenshot conversation tombotiwo maybe tokwanisa kuita half truth. Uya nemaphotos emunhu achitambidzwa mari yacho tokwanisa kuziva, toziva kuti akapuwa in cash here, akapuwa as transfer kumabanks uko here, akapuwa iri chii mari yacho iyoyo. Zvinhu zvese zotikanyatsoziva kuti aiwa akazotumwa pepe akanotora mari akazonodai akadai teda uzotoona wakapuwa mari musi wakati naningi oraite okay takuziva manje. Saka next time panozotaurwa zvimwe zvinotaurwa hatichanyanya kucomplain, hatichanyanyisi kurwadziwa, takutoketa kuti aiwa ningi nanzi akadai so, but zvemuromo chete izvi inini zvangu ndiri munhu kuti ndinononoka kubhilivha. Tisu team raya inonzi ana Thomas, doubting Thomas cheche tinodhauta zvekudaro, but kudhauta kwedu kunokwanisa kutibatsira inini nemazimbabweans vamwe vanofunga the way handinofunga inei yekuti hatisi kuzoti ataki yechiri kuatakwa kuna Chamisa for now because munhu wekuti politics dzacho handi vanoti siyana nazvo wazodai so bva angodaira kakanzwisisa kati pabo chimboitaiwo toni plan yakazodai hauna plan wakadai bangostika vanyarira zvake. Vane maplans vacho ngavachiita, but chokwadi chakatozobuda kuti vanhu vese manje ndo vasitori na plan. Iye zvaaitoita zvacho anga atori neplan, ndochokwadi chakazoita se chakazobuda. Right, before I disappear, pane nyaya yaTemba Mliswa futi imwe iri kuramba ichingopita pop up, iri kuramba ichinetsa cause nezuro andaenza kanopuwa mari kuma private offices haya ekwana ED. Now pari kunzi yesterday Temba Mliswa went together with Zvigananda kuzvishava nekunoita ma rituals to try and stop the wheels of justice and change that are already in motion. They avoided the precab because of information leakage and went straight to the rural Zvishavane. Listen Temba wena 30 pieces of silver. It is too late. Libambeni lingatsoni. Imika imi. Ichi ndesikazi. Saka unotoona kuti mudhara geza anenge achiona zvese ari kwaari ikoko. He is well informed. Iri kubudawo nemastreets ekutwitter kubhaskoro news ndokuri kubuda nenyaya dzacho kunzi iwe Temba wakazoenda wakadai aisha hawanaka ndokutaurira kuti kuZimbabwe tonosangana kuZimbabwe this time I don't know zvikarambawo zvinogona kuzobvumawo nepamwe, but I may not why ndiri kufeel like a feeling kaka kuti something big is about to happen, even though I know kuti pane zvakawanda zviri kuitika. It's just that ndinenge ndisati ndanyatso kuva 100% convinced kuti zviri kunoitika anditi, but ndinenge ndine futi kamwe kakuzofila kakusenza zvinhu kuti aya mawana yaka
anogona kungotangidza at any given time. Ndo nyaya dziri kuitika kuZimbabwe iko zvino zvimhuri yeZimbabwe ende ndangoti tegedza ndingomhanya ndingogara ndaonesana nemi munoziva kuti inini handinanungoka ndongoramba ndichingonoti bvo straight to the point ipapa takananga takaenda. But before I disappear panapa ndakutobuda ndoda kuzivisa vanhu vese kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zvaizi zvachipa mazuva ano. Batai education research company yana mukoma owen vanokuregistera izvo kuti hauna bank account uchiganzirwa zvinobva zvatopera. Iwe tora number utaure navo zvokuti hauna company registration uchiganzirwa neumwe zvinobva zvatopera because passport yako iyoyo ndiyo inongodiwa chete wobva watotaura navo nekamariwo mbijana kekuti zviitwe because hakuna chinhu chemahara. Kana tikada kuzoti vakaitira mese mahara process yacho haizobudirira. Saka unongoenda nekamari kako but chandokwanisa kukuudzai ndechekuti zviri cheap and affordable. Contact him on the numbers that are showing on the screen.